DJ Holy Vogue. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Vakomana nevasikana, chembere nehara, tinogara tichikuudzai panapa pa Point 5 Creative Studios kuti chimusangano ichi chimusangano chembavha. Vanoba vanhu ava ende havamire ende havadzokere kumashure. Zvinezvi zvatosorana pachavo vakuchitanga kubuda pajekerere vachitaura kuti pane vakaba mari iyoyo ngaidzoswe. Vakomana kochingoitai kamurovero wenyu ikoko kuzano PF, musatinyangadze, tisiyei takadaro, chingorovai murovero wenyu wamurungoita ikokoko. Maakuda kuuya papublic domain muchitaura kuti hanzi pakabiwa mari. Ndakambotaura muprevious video kuti ukangoona chinhu chese chinongotanga nengonzi presidential chete, ziva kuti pari kurohwa mari. Presidential goat scheme pakarohwa mari yembudzi. Zvinezvi pari kunzi presidential empowerment funds yakarohwa mari yanga yanzi iri kufanira kunopiwa mavendors for ED. Ko izvo zvinhu zvacho zvese zvinongoda ngonzi zvine mukuru wenyika pakaiko. Mabloggers for ED, musicians for ED, mahure for ED, top soup for ED, young women for ED. Kana kuda pawa kwacho, kana kuda kudyawo kwacho. Zvimwe zvinhu zvacho hatisita kuzvinyanya. Tisu vamwe vanhu dzimwe nguva tiri kuita kuti tivape manyemwe ekuti vanozofunga kuti 2030 vachange varipo, 2030 vachaiona. Yet mukoma Jeff Judah wakataura kanzi ndoda kuona kuti 2030 yacho anoisvika here ari mupenyu, haisvike ari mupenyu 2030 ndiye ndichiitira weti paguva rake anenge atisiya. Mashoko amukoma Jeff Judah. Panapa potungwarara ari kutaura kuti vakaba mari ngaidzoke. Ndo nyaya yandoda sei yandoda kukuratidzai pandisandapinda munyango zvizere ndokuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndo dziri paskrini idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame namba. Ndoda sei tinodzifambira tisingatye tisingavhunduke. Zvikanzi Potungwarara has demanded the return of presidential empowerment funds that were stolen from vendors for ED and other affiliates group and shared among individuals responsible for distributing the funds. He warned that anyone involved in stealing the money must return it immediately. Hanzi vakarova zheti mari ngaidzoke faster. Kokana vakomana, kokana tangoda kuti mari dzakabiwa dzese dzidzoke ngatingorovai murero iwowo chaiwo. Totanga nemukobvu. Mukobvu akadya mari yemagetsi. Ngaambodzosa akatotangira ipapo tisataenda kumberi. Kana makuda kungozvita vanhu chaiwo. Kana makuda kungoti tijoine tese zanu PF tichinakirwa nemarovero amunenge makuita honest. Mari yemagetsi ngaingodzoka totangira ipapo. Rega timunzwe mujaya achitaura kuti ari kuti chii apa. Vendors for ED. Mari yemavendors for ED katorohwa netop league. Ndiri kukudzai, ndiri kukupai out meta kuti mari yoyo ngaidzoke fast. Hero shoko. Uye vakadya mari yoyo tiri kuita back. Mari yakapuwa mavendors for ED ndeyekuti muvenda awane $50, awane $100, awane pekutangira emotion ama 1,000. What is that nonsense? Udza munhu ari paside nekuti iwe neni tine basa. Imwe neni mwana mangu tine basa. Hamuzofari here kana empowerment yauya sezvizvi toti
mari yaishomayo but zvaputika mumanikalendi. Yes. Vanowedzera kamari. Yes. Inongana vaidya vanhu vacho vapirwa nenyaya yekuti muri mazvigaro vari kubutyai. Regai ndikudzei, kana paine akadya mari, kana paine affiliate yakadyirwa mari, Yeah, hero shop. yemutoni. Zvigaro hazvisi zvekudya mari yamapiwa. Zvigaro ndezvekuti mupe vanhu mari. Kana imi mune zhara uyai mutione secretly. ya pakaipa pari kupisa hanzi akarova bhegi rakadliwa. Ya murero wacho hausiriwo, murero wacho hausiriwo, ende vanhu havasi kufara nezviri kuitika kubato rezanu PF, kuti mari dziri kungodyiwa, mari dziri kungotsakatika. Right, zvikanzi blazi avo vanokanganwa kuti zano haiiswe muhomwe, skiri iri rinomukuwadzisa. Hanzi zanu PF haise kumba kwako hauise muhomwe, zvinoita sei zvinokuwadzisa. Zvikanzi nearly 45 years after independence, zanu PF still does not have an idea of how to govern. Those presidential schemes are not the way to go. They are more of vote buying than rescuing the economy. Hanzi 46 years vachingorova murero wavo, but vari kufunga kuti tikatenga vanhu nekuvapa zviwitsi, tikatenga vanhu nekuvapa mari, tikatenga vanhu nekuvapa mota, zvinhu zvinoita sei, zvinhu zvinoendeka uye zvinhu zvinofamba zvakanaka. Hazvisiri izvo. Chinhu chikuru chekuti zanu PF inofanirwa kunge ichitota focus on kuvaka upfumi, kusimudzira upfumi hwenyika. Imagine mari yese yavashandisa right now vachitengera vanhu mota, vachipa vanhu dzimba, vachipa vanhu makeshi. Dai mari iyoyo yakashandiswa kuvaka maindustry, vanhu vangani vangadai vachiri kugara mumaraini zvamanje manje. Dai mari iyoyo yakashandiswa kutenga mishonga kuzvipatara, vanhu vangani vangadai vasina kufa nhasi. But chiri kuitika ndechekuti zanu PF yakangozara nevanhu vanongofunga matumbu avo kuti vangodya ivo vari vega netimu ravo. The rest of the country havana kana basa nazvo. Chikangonzi presidential chete, ziva kuti atoma 1 pakutorohwa bhegi, ende mari vanenge vachitoitenderedza vakomana havasi kudzokera kumashure. Right now zvakonana manje, mari yazodyiwa nemumwe munhu asiri kufarirwa nevakuru, yakuita nyaya. But pesa apa pavairova murero wavo vachidya mari, pesa apa zvanga zvakanaka, vachita sei, vachiwirirana. Pakaipa. Zvikanzi soon it will be you. Taxi, tap and go. Remember this. Hanzi uchaona zvako mai manje ndionenge wapo. Kazheti kake kakashandisa mwana wake achiti hanzi ndiauya neidea ye-tap and go. Anofunga kuti hatisi kuziziya aiwa, tiri kumuziya mukomana. Tiri kutomuziya murero wake waari kuita, tiri kuuziya. Hakuna zvinhu zvakada zvinhu zvakadaro. Hanzi manje anenge aiwewe. Ndiwo unenge wapo. Zvikanzi what's embarrassing is that he thinks a $50 handout is empowerment. Hanzi chinonyadzisa, chinopisa tsitsi, chinosemesa kufunga kuti $50, ukapa munhu $50, it's empowerment. Zvikanzi ndafunga pachanzi 1K for startup. Pakaiva. Ndafunga pachanzi 1K 1000 for startup vanhu vatange mabusiness, but murero wacho hausiriwo. Aiwa, inini rekandibaye tinobatana muvhidhiyo rinoteera, but hanzi vakaba mari chimbodzosai gau raakudiwa rinoda kushanda. So we DJ Wale, the rest of the crew behind the scenes is bye for now.